Mutungamiri wemene opposition vanelsonchamisa aiwa voya panapa vachikondema the Sadc block nekuda kwezvaakaita uyachiona kuti aiwa these guys they are useless, these guys dai zvavo vakagara zvavo vasipo nakokuti they are not putting any gain pamacitizens emunyika yeZimbabwe. They are totally against the wish of the citizens. Sadapinda mashoko anotaurwa naNelsonchamisa, remember subscribe or like or turn on the bell icon. Anoposta this picture reSadc obva anyora achiti, is it a community of values or a union of vices? A Sadc, do we uphold set guidelines and agreed ethical standards? A Sadc without standards, values, principles is irrelevant and outmoded, dead and defunct. And the defunct Sadc cannot be a trusted custodian of fairness, peace, freedom, justice and security of the African people. We must turn Sadc into a community of values and a bastion and institution of the oppressed, not a club of the oppressive and abusive. We have a generational mandate and duty to shift things. We will transform Africa. Fellow citizens of Southern Africa, we must shape this world, new Africa. Mashoko anotaurwa naNelsonchamisa achiti no, this is not the block yatagara kanti yatinoziva, haisiriyo union yatinoziva kuti organization yakafomewa kuti aiwa iexecute mawishes emacitizens, aiwa ine maset guidelines, maprinciples. Noda kuti zvayakuita izvezvi mazuva zvava irrelevant, zviri outmoded, dead and defunct, zviri kukonzeresa kufa kwemastates, zviri kukonzeresa kufa kwemacountries. Mashoko ari kubuda panapa ataurwa naNelsonchamisa achiadvocate kuti aiwa this Sadc aiwa inotokufananidzwa seunion isipo, noda kuti aiwa they are not executing mawishes emacitizens, vari kunge vachingopusha kuti maelites arambe akaklinga onto power. Tuzive mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro mashoko ake pene comment section medu, so subscribe or like.